Tichatanga nekukwidza maoko. Maoko atoda kutanga kukwidza ndeyekuti tisangane nachangamiri. Tokunga tasvika wamwe taonana tamuona asi hatina kumusana. Saka kumusana kwedu kuchabva patichakwidza maoko. Indomusana kuchimwimwi tiri ikoko. Tapedza izvozvo chakwidza kuti maoko kepiri ekuti tione kutanga dare redu. Saka regai ndipe kuna Tsina kuti tungamire pakukwidza maoko. Ndoti mazvita ndo stage number 1 yekuti tamusana nashe. Kuembera kwamatoita ikoko kana dai tisina kuti makadini tatomusana naye. Zvaita mazvita chiregai tikwidze maoko zvakare tione uchitanga kana kuti kuparura dare redu. Tsina. Nditi pamusoro changamire pamusoro vadare masabu nguva ino yaya kuti tione zvatafambira pazuva ranhasi. Zvimwe zvacho tingaona tozoti zvadi ndinofunga vamuri kuona ava munhu atouya akasununguka kuti ange achionawo zviri kuitika pakati pedare pazuva ranhasi. Sendaground water project iri vasvika wakaisa nyaya yavo kuno. Saka tiri kuda we Sendaground water project na Timothy Nyanhongo vauye kumberi. Aripo wacho ndauye vakamhangara nyaya yavo. Mtete wedu weuta wewe tu funga tumbo kutsvaga yabva kushaya. Nyaya iri panapa Timothy Nyanhongo versus Sendaground water project. We Sendaground water project vakauya nenyaya yavo tichiti tikanyora summon kuna Timothy Nyanhongo tichiti Timothy Nyanhongo unodiwa kudare raishe mupotedzi musi wa 31 mwedzi wechi8 2023 kuti upindure nyaya yauri kupomerwa neSendaground water project kuti iwe wakatora mvura yavo zvisiri pamurawo zvisiri pamutemo wakaisa sedro yekutanga tikataura newe ukaizwisisa asi wakadzokazve ukaisa imwe sedro yechipiri kureva kuti hatisi kuzwisisana. Svika kudare nenguva dza8 o'clock mangwanani kunonoka imhosva. We Sendaground water project waripo Timothy Nyanhongo anenge akazofona achiti ndiri kuHarare nezuro. Akaenda kumba kwavo inini ndikasvika ndikaona mai vacho aripo. Ndiye akatanga kutaura kuti mwana akaenda kuHarare kundotora vana wechikoro. Ini ndava munzira kubvako waNyanhongo vakazondifonera vakati mashoko ndaazwa vachanetsa asi handipo kuuya kwangu inini chishanu manheru. Ndiwo mashoko andakazotambira kubva kuna Nyanhongo. Right. Ndofunga we Sendaground water project. Kwenda kwaisa samanisi
ndiwo ere manyosere makaita. Tichida kuti tidzidzise hedu nere kumbotaurirana kwamakaita saNhongo panyaya yekutora mvura kwaari kutora zviri pamutemo. Hongo Kona kumbotitsanangurira kuti makambotaura zviri kusvika papi, zviri kuramba here kana kuti zvakadini. okay pamusoro idare ndakati mutona takadai so tisu weunderground water project inino wacho ndiri ni chairman ndichivaiswa na baba Mwandura secretary wedu ari mai Matongoti committee member ari baba Nyamukondiwa na baba mkuru ari ku Macheto secretary musoro ishe pamusoro idare ini ndakamirira secretary weunderground water project. Tingangoti nyaya iyi kuti izosvika pazuva renhasi imhaka yekuti takataura nababa Nyanhongo tanzwa kuti vakonekta mvura, vanhu vambotera mvura vachichera kubva kuchikoro vachiita zvokwidza kubva pamarowa. Ndo pakazonobata vanhu paipi yaakatenga 32 achicherera pamusoro pepaipi yamai vake. Nyanhongo uyu haisi memba yedu. Memba yedu tina mai vake na Hubert na Mazwi na Nelson vanhu 4. Saka zviri kureva kuti nhasi unokonekta kwaita Nyanhongo achitenga paipi size 32 zviri kureva kuti ipocha kana kuti akatoba akaenda kunokonekta pamusoro petepi yamai wake. Ndokuonekwa kwazvakaita nevanhu musoro wakanga vari kuchera nemhaka yekuti kuchikoro kwakatora nguva yakareba kusingaite mvura achivhara mvura. Zviri kutaura kuti kana tiri kuverenga period iri kusvika panenge pa2 years mvura kuchikoro ichinetsa, yeti iye anga ari kuba mvura vachidiridza nemaspringura aisa 32 nepasi pamusoro pelaini yamai wake. Tepi yamai wake yanga iri nechekuzasi iye wesa pamusoro. Saka zvakazozikana nokuda kwokuti vanhu vakatera zvadaro. Cheya akabva apa nyaya kuna Ishe. Ishe apiwa nyaya ndokuti saka todini naNyanhongo. Ndopakanzi izvo regai nditaure nevemutemo, ndopavakataura nevekuruda. Ndopakazonzi izvo imimi segroup reunderground water project chiendai munoona mapurisa. Yakanga iri Sunday, ndingangokanganisa hangu kutadza kuziva madheti. Indaitobva kuchechi ndakatodzoserwa ndiri munzira ndiri pana Rosa apo kunzi muri kudiwa kuruda. Tikaenda kuruda inini na chair na vice chair na committee baba Mukura. Tikabva tatsvaga motikari yatakakwira tikaenda tiri 4. Tasvika kuruda takapinda tikapinza nyaya yedu. Nyaya iyi yapinzwa Nyanhongo akabva afonerwa na officer in charge aiwapo. Nyanhongo akapindura achiti inini ndiri kuchisuko kukatiwa mina nditi chisuko akati ndiri kuchisuko ndiri kutengesa madomasi angu. Saka munofunga kuti panapa mungasvike nguwai na member in charge. Zvikanzi after 2 hours or 1.5 hours pamwe ndenge ndasvika zuva rakanga radoka. Tobva tati kuti timire kuya kwake munhu ari pabusiness. Isu ngatitei sei ngatidzokerei. Tobva cheya vataura kuna member charge sitakudzokera. Asi amenoti mozvifambisa sei zvikanzi zvinoita kuti mangwana tisangane pagreen. Zvikanzi zvinoita. Ndopatanotsvaga motikari yedu yetikahaya zvikare tikadzokera kuya kumba tikasvika mudzimba kunenge kuma 88. Mangwana ndopakataurwa naCheonzi ngatinosangana nenguva dzihanzi 10 o'clock. Takabva tangwena unobata nguva shati tingoti garei nguva shomanini. Officer in charge akabva asvika. Tobva tapinda mukati. Iwo Nyanhongo wacho akabva angosvika. Ndopakatanga kuvhurwa nyaya kuti itange kunzwisiswa kuti yakamira sei. Akati unotenderana here nevanhu awa kuti iwewe hausi member yeunderground water project. Akabva atanga nekuseka. Ari kuseka kudaro akanzi hai wakashamwari tiri kutotaura nyaya iri serious pano. Tipe nyaya yako. Zvikanzi nokuti inini pamba pedu ndini ndaibvisa mari. Saka zvandaibvisa mari ndakangofunga kuti pandakaisa mvura ndaifunga kuti ndinofanira kushandisawo mvura.
ndobva ataura bva apindurana naofisanje cheya achibva apinzawo nyaya yacho bva ataura nepaakataura. Ndobva ndazoti pamusoro regai nditaure ndichiti inini ndini sekretary wake. Pamacontributions zita rake hatina, kuzinwa zita rake hakuna, panyaya yebasa hatimuzive, hatina zita rake. Saka tikushama kuti umemba hwaari kutaura ndehwe, nekuti kana inini pano ndaipiwa Marina Kumbera wangu ari South Africa, ndaipiwa Marina Blessing, zvakureva here kuti vana ivo vakauya mumusha vanobvumirwa here kuti wapinde pamvura iyoyi iwo wasiri mabeneficiaries emvura iyi? Ndobva angoita zvake zvokuramba ari kuseka. Ndopaakataurira kuna officer charge akati inini am 61 chichi zviya zvokunge aitotiita kunge tinonzi izvozisi hatina kukwana. Saka azobvunziswa kuti shamwari hatisi kuseka panapa, tiri kutoita serious business. Ndopaakati ndabvumirana nazvo zvataurwa naamai avo ndanyatsozvinzwa ndizvo chaizvo kuti inini handisi memba zvikani. Saka chienda unodisconnecta, nekuti chekutanga chisedhu chaanga adisconnecta chacho chichipiwa ishe chiri kumba kwashisona nhasi. Akanotenga chimwe futi akauya akakonekta zvekare. Nanhasi chinonzi chiripo chakakonekta mvura iri kungofamba. Kuchikoro kuri kunetseka mvura, isusu mabeneficiaries emvura tiri kunetseka mvura. Saka ndo mazira ndoitawo nyaya yaNyanhongo kuti akabvuma, so vari kuti nhasi uno hapo mai vacho vanofanira kunge vari witness, committee member yedu zvekare havapo. Saka isusu ndo patiri kugomerawo kuti tiri kuipa nyaya iyi kuna ishe nedare. Ndo pane nyaya iyi. Ndichida kuwedzera ipo papo. Ndofunga chikoro imemba yedu yeproject. Ndofunga chairman wechikoro aripo uya padhuze. Ndichida regai ndiwedzere ndichiti mamembers edu patakatanga project yedu iyi sekutaura kwaita secretary for sure takatanga tiri 71. Tikaregister, tikatora maprocedures ese anodiwa, tikaregister kuhurumende, tikaita sese zvese, tikatora magps kumamembers edu zvekuti uyu ari kutora mvura yedu mukoma Timothy kuzinwa wanoti munhu anotora mvura asingabvumirwi ipocha. Itori pocha iri kutitorera mvura, kuti mamembers atinoziva isusu yomhuri mavo i4 anova mai wake Florence, Hubert munin'ina wake, Nelson naMazwi, ndo mamembers edu. Zvitoti akatobvunga kuzi bona fide member, uri bona fide member here yeproject. Kana wewe wakutora mvura aibva handisi bona fide member yeproject. Saka siya vanhu vatori waiti zvaroda nechi yemvura yavo. Isusu kuti tizodiscover kuti munhu ari kutibira mvura inyaya yakabva kuchikoro nemamwe mamembers ari kusaidi kudiwire kuchikoro, ngokuti mvura ikoko kwainga kusasvika ba. Chikoro chakawa heavily affected nekuda kwechinhu chakaiswa ichocho kubva panguva yecovid kusvika izvi kune korera, kurubikwa sadza. Saka chikoro chiri kuwa chinobatikana maningi. Saka isusu tamu issue yekuda kusolva problem iri kuHonde River, kuti tione kuti mvura iyi haisi kuenda kuHonde River sei. Takangoproposa imwe nzvimbo takafungidzira kuti inogona kunga paine midzi yakadevelopa pasi ichienda kuzodzipa chipaipi kana matombo. Saka nzvimbo iyoyo takati regai tiifukunure tione. Ndo patakazodiscover kuti pane take off yakaiswa ye 32 mm from 50 mm pipe. Saka inova iri kutora mvura yakawandisa. Saka zvadaro takabva tabvisa that connection iyoyo. Tibva tati seclub hatifaniri kunga tinoita noise, uye takabvunza mama wacho kuti izvo tadiscover connection iri muyadhi menyu ndeani. Imimi Florence Nyanhongo kureva mai wacho takati connection yenyu irapo, tape yenyu irapo iyo, yaHubert irapo iyo. Ko 32 mm iri kuenda kupi? Wakaramba zvikazatizivi. Ndosaka isusu seclub takaita simba rekuti regai tigujunure, tikati tiri kubirwa mvura kuti munhu wacho azotitsvage. Tagujunura kudaro takabva tagara for almost 2 weeks. Vatashaya munhu atiteera, vatangoti fine. Saka Changamire pawakauya vataita handover sedrero kuna Changamire. Saka Changamire tine munhu yanga kutibira mvura wako. Saka hatizoziva kuti ndiani. Saka Changamire pawakauya wabva wachengeta that sedro. Asati achengeta sedrero Changamire akabva atidaidza secommittee, tibva tangoenda secommittee, vatasvika vatakurukura.
tikati no changamira tinoda kuti nyaya iende padare pachedu tiri wana wenyu toda kuti mutigadzirise kuita kuti munhu ari kutora mvura yedu iyi arege kudaro ngekuti kutora ngepakuru iye ari kutora nge32 mamembers ese kusanganisa ini chairman ndiri kutora nge25 ende 25 yacheyo tine urongwa kuti toreduce to 15 kuita kuti tese tinazokuwana mvura yakati kwanira. Saka takabata ndiwo patakazwa kuti mama wacho ndiwo pakazodisclose kuti no munhu akaisa connection iyoyo nditimo. Saka ishe ndobva wati ndakudzokera pachabvagwa zvikoro ndichauya ndauya tozoona kuti Timothy uya tamudaidza here. Saka tawati Changamire tichengeta ichi sedrel kutotaura kudai so Changamire ndiwane sedrel tiri kumirira kuti musi wa 4 zvikoro zvivharwe kuti Changamire auye kuzotibatsira kuyananisa nyaya yacho iyoyo. Ndiwo pakadiscover kuti atoconnecta futi atoti reconnect kuti akaenda kutenga futi imwe 32 mm ubva atanga kuconnecta futi. Saka ipapo mai ndo zvakazoita kuti tibva tanetseka mamembers akungoti mvura pano chikoro kwakaita wese kushaika mvura kuchikoro kwacho. Saka zvadaro mai vataona kuti pamwe ugona kuti dherera isusu seclub ngekuti akuziva kuti ishe amubata ndiye abata badza rekuti urima nechisi iye akuenda kutenga futi rimwe badza rekuya kutanga kurima futi nechisi iye Changamire akachengeta riti badza riya. Saka tangoona kuti zvatizozvigoniba zvinani tiende tiise nyaya padare tibatsirwo sedare. Asi takabva tiri pamapurisa akatibvunza kuti right mukomana uyu tamuona aine mhosva kuti haisiri member yenyu. Saka constitution yenyu inoti kudii seclub. Takabva tataura kuti no seclub munhu anotora mvura yedu zviri kunze kwemutemo tinomuprosecute anosungwa. Saka ifanira kuti atosungwe. Saka pakuti asungwe mai papo pakaenda kuti tinetsange pekuti kuti tibva tabvisa docket ipo papo zvavisingaiti ngekuti tatozwa kuti chikoro chida kuclaima chii because pane mapotentials madamage akaitika pachikoro apo wano zvinhu zvakafa zvakati wandei pachikoro. Tino mamembers ari kusaidi kwechikoro ikoko wakaafektwa nechinhu icho checho plus mamembers kusanganisira panapa pamushapa tiri panapa itori member yeclub yedu kana kuvhura patembera pamuona mvura ikubuda iri shoma plus inenge yakubuda madays ari apo neapo ngekuti mvura zhinji yainga kuramba yangoenda kuondereva because kuondereva kwando kwashaika mvura zvinowa kureva kuti that 32 mm iyoyo yakanga yakutoafecta project yese kuroti at the end ini chairman ndaingoramba ndawapa murombe wanu kuti komvura. Saka vanhu vakawanda vari kurwadzirwa todi nemunhu akadaro. Saka tangoti zviri nani tise nyaya yacho kudare dare rimupe rihendere haro nyaya yacho kunyangwe asine kuuya yake kana pakangoita default judgment ungonogona kusanganawo hake nayo kuita kuti isusu tirerukirwe sechi pabasa redu reproject. ndakazwa zvamuri kutaura. Minda mingani iri kudiridzwa nepombi yeSenegal Water Project Kanyana? Handigoni kudisclose ba minda yake iri kudiridzwa yacho ngekuti inomonita minda yema bona fide members inisa chairman ndinotoziva kuti because project yedu ngema nutrition gardens. Saka apo watodiridza munda yadhi yacho yese handoziva kuti yakakura sei plus so I hate kuti wane nemafish pond mukati achazviti mafish pond ari kufitwa nemvura yedu here plus iwo wanenge wari kurima ngepakuru. Mubvunzo ndinoona wakanangana nekudai so uyu mati haisi member yenyu Furora ndiye member yenyu ndiyo member yedu. Saka ndoda kuzwisisa kuti mapaipi mangani kana paine andi mataura nyaya yesedro mataura nyaya yesedro kuti saka ndoda kuzwisisa kuti mapaipi mangani ari kubva pasedro apa achina kudiridza uyu eidiridza uyu. Sedro iri riri kuvhura kudzika nemvura yayo 32 mm yakananga kwayakananga. Kana musita discover ipo papa takatoti washandi wacho ise maspringura enyu amunosimboisa because tinosimboona kune pane maspringura kuti 4 kana kuti 5 ari kuchaya tikati chimbesai maspringura enyu ayo kuti tione kuti sedro iri ndiro ramunodiridzisa waibva waramba tikanza chii hatizvigoniba ngoti mudidziwe panapa hapo
tibva tangoziva kuti ndo pane chi ndo pane ya saka mama akataura Flora akataura kuti ini yaisi sedro yangu ba akutanga akaramba asi akazobvuma kuti ndofunga tichinokaisi kwatiri akaramba asi kuzoti ndeya timu akazozvitaurira musasangana nachangamire ndosaka takazosiya sedro rero kuna changamire kuti changamire pamunozouya mavhara chikoro ndo patichazoda kuti daidze ngoma timu yoyoyo sezvo iri nani memba yedu isusu kuti muchiedza uchitibatsira saka changamire asati auya pamanje uye akabva yakota futi reconnect kuriwa kutoti isusu tiri kutarisira changamire takafunga kuti pamwe changamire nangoma timi pamwe vane kuwirirana kwakadi nawo vanogona kunga wakatowirira nawo ikoko zvichireva kuti Flora haasi kurima ba Flora angofanira kurima netepe yake ngoti every member ine tepe yakafanana neiyo irapo iyo sedro rero ka harimborina tepe yatovhura ratonaka kusupply kumameka pana ndikuda kubvunza wangu kuti pamakaenda kumapurisa titi wakabvuma ka kuti sedro nderangu kumapurisa makatosangana apo makasangana wakabvuma kuti nderangu mapurisa akati mapurisa ndo pakati constitution inoti kudii tosungisa munhu here timuvhurire chi docket kuti timusungise isizobvatati kuti docket murivhurire zviso kana vakwenda kukoti pakuda claim hatizivi kuti chikoro chine damage yakadidini hatizivi kutoti vanhu mamwe mamembers anofuti ngati club yedu entire club yese wane tiratise claim yedu plus isusu kuti tishande claim yacho taizotaura kuti wezinwa tibate futi wezinwa watiwekere kuti 32 mm sedro inomwa mvura yakawanda zvakadii nditika kuti kuti tigadzire chi cost yedu yatinge tiri kuda kuti tizoisise claim murikuona abva atenga futi rimwe connection yabva enda kuconnecta kurova kutoti zvese zvatiri kuita zvese zvitinge tichitotamba naye panada unzika ndipe kuti pamakasvika pamapurisa makabvumirana kakuti kuti muti mamuregerera kuti asungiswa ngavhurwe doketi muti haano ngaabvise ake sedro chete handisi kuziva kuti makanyatsa kuwirirana kuti udii makazvinyawa maminitsi here takati sedro unofanira kuti abhise kuti mvura idzike kuchikoro mabvumirana naye sedro unofanira kuti abhise zvekumusungisa takati tidzoke kune wamwe handitika then tonasa kuwirirana iye wacho dai angari panapa taibva tabatsirwa manje because I'm sure wazhinji vari panapa mamembers kusanganisira nemi mutori futi memba zvaizotipa chimiro chakanaka plus kusanganisa kufurira changamiro wacho itoriwo memba ribenefita futi chi zvaizotipa chimiro chakanaka kutoti secommunity hatifaniri kunga tingoti zvimwe zvinuka zvingogona zvingotaurika zvichipfuura ngazvitaurike zvichipfuura asi kana zvako zvekuti patine tension manyu kangonozi munhu auti inini aiwa ipo papo ndo patauto havichapagonoba saka pari zvino rakaoneka risedro itsva rakaiswa kana kuti ngezvekufungidzira riripo here riri kuzikana kuti rakatoiswa sedro kuwapo riripo rakaoneka riripo rakatoiswa papafushio hariri kumbofushiwa takatosiya ritori open riri even kana muri murodi motoona sedro riya rirapo iye kutoshawa kutorifusira because akatotora rekeni yedu yaitataisa ipapo ndobva atenga sedro evharisa ipapo saka tiri kumapurisa takangoti isusu chatiri kuda isusu ka isedro irekeni yedu yakabvisa ipapo rimwe sedro riri kuna changamiriro hamene muchataurana kuti ina changamiro uyezve nesedro raotenga izvo hamene kuti muchataurana kuti ina changamiro chatiri kuda isusu tirati mvura yedu iende kuhonde ribva semarongero takaita project yedu asi rekeni yedu yatatakaisa ipapo takabhandija pamakapanja pipe yedu rekeni yedu tirikupinda kurapa havasi kuda nechinhu chavo havasi kudini ende chinotirakidza kuti vanhu
havasi kuda nechinhu chiwange chekuti iwo kana uda kuti ndinoti ndiri anogara pana mai anditi kada uri pana mai inga mabrothers ako akajoina wakadi ungojoina wakazvimirirawo wega kana kuti iye pachake ari kutadza here kubvira ungodhonzawo mvura yake isina muromo ka vamwe panapa wanditoone mvura dzavo dzavangatozvidhonzera dzisina muromo ndikwanoti timothy arudi ndosana ndakatobata officer in charge ndatotiendayo kupi kumberi saka wari wanga uramba wachindodhonzera kwandiri kuti tirambe tichidini tichitaura asi apa hapana kutaurana ngekuti haasi kudini haasi kuoneka ndizvo pana ane nhamba dzake rendimbomubvunze timothy wacho handisina nhamba dzake foni haina nhamba dzake pana anadzo chipedu ndimuzvare nditaura nawo Nyanhongo here ndiani wanditaura naye tafa ndiani wacho oh alright waenda kupi baba alright pamakaenda kumapurisa nyanya akaenda kukoti here imi mama akati tinzwisisane saka apa hapasina kunzwisisana ba sokuona kwangu nokuti iye zvimi muri kukwira muchidzika iye ari kutoti magadheni akawa marake rakadini ruto danga rumwe munhu akanatsopa excuse kana kuti handikwanisi saka itai zvakadai semunhu angaruziva kuti ane someone saka atorire nyaya yekutodhererawo ini ari kungotitenderedza saka inini hangu you can proceed kuenda court icivil court hapana zvokuzviita saka mochirega imari yetransport basi handizve imari yetransport rudi ini tikuona kuti constitution yawo yakajeka ekuti munhu anoshandisa mvura ndiye munhu akajoina mvura saka kana munhu asina kujoina mvura haafani kutoshandisa mvura saka auya haasi kuda zvauramba ari kuisenzesa mvura anoshandisa mvura kuba otikura vakatanga kutifura takatotifura unobva watipura mongobvawo takatipura kutanga tikatipura yakacharijoin mapurisa acho akandiwa Sly Media TV, building bridges.